Chiyama. Takarohwa nemurume 2019 ndamutera ugirlfriend. Takamuona akarara mumba megirlfriend nokuti ndakasvika unovhura dhoo zvechisimba. Saka tikasvika takunetsana mumba imomo ndobva tapushirwa panze negirlfriend akati ende munoroverana panze. Saka pamba pegirlfriend pane kakicheni vanobika nehuni. Ndobva andirova ndari ndobva ndawira pasi ndobva azvomora huni ndobva atanga kundirova nehuni kusvika ndisisa kugona kusumuka kana kuita sei. Ndobva ndatakurwa ndaendeswa pakiriniki nekuti ndaigara muSentinari. Ndobva panzi pakudiwa tsamba yekupolisi. Vanhu vakanditakura ndo vakazoenda kuvapuwa medical papolisi vandainzi kuSendauBeds. Ndaenda kuSendauBeds kuchipatara. Ndasvikapo ndobva ndatorwa ma-x-ray acho eSendinawo ekuSendauBeds. Ndobva ndanzi ndakakuvara gumbo rekuleft nemusana. Ndadzoka kumba ndobva iyabva asunga tichiti medical report yekuchipatara ndo yaidiwa kupolisi. Ndobva nditi andokumbira uregerero ndiregererewo nezvandakaita withdrawa nyaya ndozokurapisa. Ndobva tawithdrawa nyaya. Tadzoka kukoti takangokuti nhasi tabva kukoti mangwana kuswera mangwana. Ndobva tora hembe dzake dzese nemasipandire sezvo anga ari makanika nekombi yatakatenga tese tinayo chirima chibage maperebheni abva aenda kunogara kumba kwegirlfriend. Saka ndakabva ndagara ndaona ndansisa kwanisa kufamba kana kuita sei. Ndobva ndatuma mwana wando wangu wandogara naye wandikabereka naye ane 9 years vanodedza kansera ndobva vauya kansera ndobva ndavatsanangurira vati nhau iripo ndeyekuti ndakukubatsirai kutsvaga munhu anokurapisai. Ndakabva ndatsvagirwa vanonzi vaEmerson Raradzi vakazondiendesa kwachinovhirika. Ndobva ndanotorwa ma-x-ray eSentinari. Ndobva ndaiswa plasa gumbo rekuleft tanga kudyi kusvika kutsoka. Pamusana pakabva panzi parikudiwa belt nekukasira. Ndakabva ranonekwa kuwanikwa. Ndobva ndazobuda kuchipatara ndobva ndazoenda kureview. Dhokuta chinovheneka bvati bhonzo ramai ava ranyanyopesa nenhau yekuti ndanda kushingirira kufamba sezvo akanga nditengera maklachi ndichienda kumusika nemwana kuti ndiwane mari yerenti nechikafu. Ndazosvika pakukundikana kuti handichakwanisa kuenda kumusika kuya. Ndobva ndavaudza kuti kansera kuti ndashipererwa ndoita sei. Ndobva ndazotsvagirwa pamwe pandaitengesa ndega ndabviswa murengi bva ndaiswa pamusawo pandapindurwa pamwe. Tagara udaro ndaona dambudziko ranyaya ndobva ndaenda kusocial welfare. Ndobva ndaendeswa kuparire nyatwa. Ndaenda kuparire nyatwa chiremba mumabhonzo akabva ati hachazvikwanisa nekuti x-ray bhonzo remusana rakabva rawedzera nenhau yekuti ndanoera kufamba ndichiendawo kumusika. Ndobva ndadzokera bva ndazowanawo akandiendesa futi kukaranda vandanobhuka chiremba mumabhonzo kukaranda akati izvo hazvichakwanisika mwanangu zvakuda maspecialist doctor anokuita sei anokurapa. Ndobva ndakungovavarira. Ndobva ndazoona vamwe baba vaiva yazotenga dhiziri vachidarika nepamusika pangu vandavatsanangurira nhau yangu. Ndobva ndanaiwa nemvura ndingori pamusawo ndashaya handisumudzi. Ndobva ndavakumbira pekugara. Ndobva vataura nemwana wabva ndaona pekugara ndakugara kuchiweshe ndokwandakugara. Ndobva ndatengesa kicheni unit yangu pandatakura. Ndisati ndabuda muSentinari nyaya yangu ndakabva ndadzokera pandaanzi enda kucivil court pandapuwa outcome noti akanga abhadhira fine $100. Ndobva nyaya yangu yanzi ngaindonotongwa kwachifi nembiri. Ndobva ndaindonotongwa kwachifi nembiri kuye chifi nembiri vechokwadi vakauya akandiona akati mwanangu wandotongera kure maguju mota ukwanise kusvika tichamusevha tomutonga ivo sipo ndozokutsanangurira. Murume paakadedzwa aenda kupoti akataura pamberi pedare hanzi akati mukadzi anonyepa ari kubasa. Ndobva zvangodzichimira zvakadaro tichamupa dheti tomuzivisa tomufonera kubasa kwaari wobvawe. Ndobva ndatakurwa nachifi nembire dheti rerasvika ndobva tanotonga. Tatongodaro akanzi anofanira kutsvaga 400 yekuti ndidzokere kwadhokita ndinoonekwa kuti musana wangu uchanyatsoita here. Ndobva hapana chaakabhadhara nemovha hanzi nemombe 2 nerimwe gore rinouya kuzopedzisa dzimwe 3 kubva
ipapo kusvika nanhasi hana kana chaakandipa kana homa. Ndakazovafonera chifi vai ndasisina nhamba dzavo, ndabirwa foni ndine mwana uchibva kuparire Nyatwa. Pandazodziwana pandavafonera vakangonditi tichagadzirisa kusvika iye zvinezvi murume aripo kusendina ruguru kwaanogara. Saka izvikwa dambudziko randinaro nderekuti ndikada kuenda kurisesi uye ndinoita wita iwo dzimwe nguva ndoita riri blood hapana pari kurwadza. Saka ndisi kuziva kuti zviri kubva pai uye zvekuwa ndiri kugara kwacho kwandakakumbira kwekugara vari kuti takutya kuti izvoni mukapararira panapa tinozoshaya kuti toita sei. Togara nemwana wangu ari grade 2. Mai vandiperekedzawo murume wavo ndiye akazoya kumba aine nhamba dzekumadziva FM. Akanditi amai ndauya nenhamba idzi kuti muwane rubatsiro, munogona kubatsirwa pane mumwe watakanzwa chibatsiro. Takazofonera vanonzi vakausiyo vauya pano vanoshanda kumadziva FM, ndovakazoya kumba kwangu vakandiona nemwana. Katoona zvichokwadi torarama nemwana anonhonga mazhani. Kandosiyiwa ndiri mumba pane paimbondisiya ndiri panze. Baba ivava vakati panhamba pakazodarika nyoka hombe, ndobva yadarika yapano nepapa ndobva yamisa bwati. Saka ndakabva ndada kuti ndize kusumuka, ndikakundika ndobva ndawira pasi. Baba ivo ndovakazosvika ndobva vazondisumudza kati mwera mai vangu pamusoro ndikubatsirei. Andi nyoka yacho ii zvakaoma, ndobva ndati amaita basa. Saka ndakazosvika kumadziva FM. Ndakasvika kumadziva FM takabva tataura pazvirongwa, ndobva ndazowana rubatsiro rwemwe mari. Patikazofonera nezembe dzimwe ndo dzandakapfeka dzandakapirwa nedzakapfeka mwana wangu wandauya naye. Ndobva ndazoona vafonerwa nevomadziva FM vakazondipa rubatsiro rwemari nokwana kuita $10. Amai taure kuti amai yakafambira sei vanoziva amai tuzondirwani chii? Mai isusu takaberekerwa kuSouth Africa. Mai vedu vakatiza nesu kubva kuSouth Africa, kuna baba vachiya kuZimbabwe mushaka wokubhoyera. Saka takangokura mai ndobva vazororwa nemumwe murume kubva vaparara stepfather amai vasvika pakuparara. Saka vanga vasingambotiudza kuna baba vangu handitovazivi. Asi zita rachakanzwa vanonzi Solomon Chidhanguro ndovekubhoyera. Mukoma wangu taimbofonerana pandakapirwa foni ndichibva kuparire Nyatwa. Ndakaita gore nehafu ndisina kana foni, saka ndomunga pamwe aindifonerawo achiona foni yangu isingaiti. Saka torubatsiro kuti kana pana nomuziva anonzi Shamiso Chedemo, anditsvagiwa ndichenge Shamiso Chedemo. Chedemo yacho iseneme yekumusha kwaamai. Kwanga akarorwa kuchishawasha. Ndinobatsira kutsvaga pekugara nemwana kana nekudya kana chikabini. Ndaona kuraramisa mwana. Alright. Ndanzwa zvabata vakana masvika sei? Ndauya namai vakarepa next pamba pandosigara ipapo vakakumbira pekurima, saka vanodarika nepapa pangu ndova ndauya navo navakausiyo vekumadziva FM. Nyaya yekutsvaga hama zvareva kuti baba wenyu vanga vari kubhoyera isimanikale, handiti bhoyera imanikale. Tichataura nemadzivambo nekubhoyera vana mapungwana vana mutasi kuti tibatsirei kutsvaga, asi vanhu vachakubatsirai because dambudziko renyu rakare tipewo $10 rakareba. Zvinosvisa mukurarama, tinosangana zvakawanda zvinotiremera paupenyu, tinosangana zvakawanda zvinotimanikidza pasi pezuva panyika. Kana munhu akadai anenge akaomerwa kusvika pokupedzisira, zvinoda kubatsira, zvinoda kuti azvinzwawo nomwoyo wake kuti matambudziko. Vabiyedi vanoti chaona mudzako chapita mawa chiri kwani, chiri kwaikona mari. Tichakubatsirai, tichaona kuti tokubatsirai sei. Aita basi.
apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare.